vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekai vatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomana She, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kuda kureururawo chihure icho chandakamboitirawo murume wangu mushure mekunge asungwa. Zvakaitika ndezvekuti pane mamwe mazuva ekuti inini nemurume wangu tainge tava kungogara tichingonetsana, ende panguva yacho mukoma handitomboziviwo kuti chii chainge chichikonzeresa kuti mumba mangu mugare muine noise like that. Ndaitiwo kunyangwe ndikazama kuti ndinge ndichifadza murume wangu nepose pandainge ndichifungidzira napo kuti kana ndikadai ndinenge ndafadza murume wangu, asi still mukomana She, zvose zvandainge ndichizama kuti ndinge ndichiitira murume wangu ndaita sekunge hakuna kana chimwe zvacho chituku chandainge ndichimbomugonera, munhu wekuti ainge achingogara akatsamwa usingazivi kuti chii chinenge chichimutsamwisa. Ende mukoma munongoziva kuti kana mukagara mava vanhu vekuti munenge muchigara muchingotsamwidzana, kunyangwe bonde chairo rinotosvika pachinzvimbo chekuti rinenge rava kusatombonakidza. Ndaiti paya pandinenge ndakarara nemurume wangu, iye kunyangwe aizoti anenge achida bonde kwandiri, ndaizongomupawo bonde zviya zvekungoti nekuti ainge ari murume wangu saka ndaikudii. Bonde racho rainge rangovawo bonde riya rezita, but ndisina kana chandainge ndichimbonzwa pose paanenge achiita bonde neni. Ndakasvika pachinzvimbo chekuti murume wangu aiti ari pamusoro pangu kutoti hunzi ndanakirwa nebonde, ndinenge ndatotanga kutofungawo vamwe vakomana avo vandainge ndakambodanana navo kuchikoro. Kunyangwe zvangu ndaiva munhu wekuti ndainge ndakapinda mumarriage ndichiri musikana ainge achiri akakwana, saka experience yekuti vamwe varume pabonde vainge vachitesta sei, experience iyoyo ndainge ndisitomborina zvamuchose. Saka ndainge ndava kungoimagina kuti kana kwanga kuri kunzi dai ndainge ndakaroorwa nanhingi umwe uya ainge achirakidza kuti patainge tichiri kuchikoro ainge achindida, marriage yangu naye ingadai iri marriage yainge ichinakidza. So ndaizoti ndikatanga kufunga vamwe vakomana vekumaraini kwedu nevamwewo vakomana vandakadzidza navo, ndo pandaizototanga kutonzwa kuti bonde rinotonakidza. Asi zvose izvi murume wangu ainge asingambozvizivi. Tainge tiri vanhu vaya vekuti tichangobva mukuita bonde umwe neumwe aibva atarisa kwake. Tainge tava vanhu vekuti tainge tava kungoraramisana nekuda kwekuti tainge tiri vanhu vainge vakazvara vana tose. Asi mukoma chainge chichindinetsa ndechekuti pose apa murume wangu paainge achindibata nekunze kweruoko hakusi kuti aiva neumwe mukadzi waainge achidanana naye, because paakatanga kundibata rough like that ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda pane umwe munhu waainge achidanana naye. Asi paperiod iyoyo handizivi kuti murume wangu ainge aluza mafeelings kana kuti chii chainge chichiitika kwaari, because ndakazama kutsvaka nekuresearcha mukoma asi ndakabva ndaona kuti murume wangu ainge asiri kumbondichita, kusazivawo kuti that time chii chainge chichiitika kwaari. Zvadaro mukoma sevanhu vekuti tainge tava kungoraramisanawo zviya zvekungoti ko tingagoita sei, tainge tava kungoraramisanawo zviya zvekungoti ko tingagoitawo sei sevanhu vainge vakazvara vose. Mukoma izvi zvakazokonzeresa kuti dzimwe nguva paya pekuti ndinenge ndashaya hope tabva mukutukana inini nemurume wangu, zvandainge ndava kuita ndezvekuti dzimwe nguva ndainge ndava kutsimbiridza makumbo angu. Paya pandinenge ndichitsimbiridza makumbo angu ndo pandinenge ndichitozvifadza pabonde. Zvinhu izvi mukoma chakazotoita chijairire chekuti nguva dzose ndainge ndava kungogara ndichingozviita semunhu ainge asingaendewo kubasa. Ndaiti paya kana ndasara ndiri ndega, murume ainge ava nesystem yekuti makuseni kana ndikada kumuka ndichida kumugadzirira chikafu chekuti ange achina, kana ndikada kumugadzirira lunch box
kuti awane chikafu chekuzodya kana ava kubasa. Ndaiti kana ndamuka paya murume aikwanisa kungomuka ari mumamudhu obva akuudza kuti no Maya, chikafu changu ndichazvigadzirira. Saka kana kuzonobuda kwake aingobuda obva angokusiya. Upenyu hwacho hwainge huri upenyu hwainge hwakaomarara. Ndaizoti paya pandinenge ndasara ndiri ndega mukomanashi ndo pandaizototanga kutoti 1 ndichitanga kuzvifadza zvangu pabonde. Ndakabva ndazotanga kujoinawo magrupu akasiyana siyana, aya magrupu anotaurwa zvezvinyadzi nemamwe magrupu aya anotumidzirwa mavideos epabonde. Izvi ndo zvandainge ndava kutonzwa kuti ndo zvinokwanisa kutondifadzawo, because ndaiva munhu ainge ava kungoraramira mumastresses, yet ndainge ndisingade kuti ndinge ndichizosvika pachinzvimbo chekuti ndizonzi ndakarambana nemurume wangu muJoni mukoma. Zvadaro ndakabva ndazosangana neumwe murume uyu iye ainge achigara kuPretoria. Ndakabva ndamuudza from day 1, ndikamuudza ndikamuti inini zvekuti ndinge ndichidanana naye live 1-on-1 zvainge zvichindiremera nekuda kwekuti murume wangu ndainge ndichimuda. Iyewo akabva andiudza kuti ainge achangobvawo mukubudawo in a similar relationship. Chake chete chaainge achingoda ndechekuti kana akakwanisa kuwana munhu wekuti anenge achifadzana naye pamafoni ipapo, bonde racho richingoitirwa pamafoni, ainge achingoda relationship yekuti haimupi stress. Ndikabva ndati it is fine, zvose zvamunenge muchida baba mwana, as long as tichingozviitira pafoni ndinokupai. Chandainge ndichingoda chete rainge ringori data. Saka murume uya wekuPretoria wandainge ndasangana naye mune rimwe grupu rezvinyadzi akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka rimwe sim card riya rekuti unoloda data rinonzi data sim. Ndakabva ndaenda ndokubva ndanotsvaka zvangu data sim rangu reCell C. Zvaaita ndezvekuti pamwedzi woga woga aipota achindilodhera magig aya ainge aizoita kuti ndikwanise kuti ndinge ndichizoita mavideo chat calls naye. Saka ndo zvatainge tava kuita. Mamwe mazuva murume uyu aitondiudza kutoti atondirovhera basa. Kurovha kwaainge aita basa ndekwekuti inini naye tikwanise kuzoita muswere wese wezuva tichingotaura pamavideo call, umwe neumwe akashama achizvibata muviri wake. Zvinhu izvi zvakazotondinakidza zvekuti ndakazotosvika pakutokanganwa kuti kunotoitwawo bonde nemurume wako. Zvose zviya zvandainge ndakajaira kuti pano nepapo ndini ndaiwanikwa ndichinyengerera murume kuti ange achindipa bonde mukoma. Bonde rainge richibva kumurume wangu ndainge ndisisina kana basa naro, because ndaiziva kuti once murume wangu kana asipo pamba ndinenge ndiine munhu wangu uyo wandinenge ndichifadzana naye. Ndainge ndatova nenguva dzekutoti ndaitonamata ndichitoti Mwari dai mangoita kuti murume wangu ange achiwana basa, kana kuti murungu wake ange achiwana basa kune nzvimbo inenge iri kure zvekuti vanokwanisa kumboenda ikoko vombonogara zvekuma 3 weeks ikoko vachingovakira vari kure nekulocation uko kwatainge tichigara. Ende ndaizoti kana murume wangu akandiudza kuti murungu ati tiri kufanira kuti tinge tichienda kunovakira kwakati, ndaibva ndafara ndichiziva kuti murume wangu pose paanenge asipo inini nababa vaya vekuPretoria tinenge tichinyatsokufadzana pamafoni, zviya zvekufadzana zvekuti dzimwe nguva taikwanisa kutoita usiku hwose tichingoti kana tikataura pamafoni tobva tatanga kuita zvedu bonde pafoni. Kana tapedza tikati taurei tobva tatangidza zvekare moto werudo mukoma wainge uchiita kubvira pafoni. Asi baba vaya handizive kuti chii chakazoitika kwavari, because ndakazongoona namba dzavo dzeWhatsApp dzava kusapinda. Ndokubva ndazozama kuti ndinge ndichivafonera, ndikabva ndazoona kuti zvekare namba dzavo dzemacalls dzainge dzava kusapinda. From there on mukoma ndakabva ndazoita very lonely. Panguva iyoyo yandainge ndiri very lonely ndichisuwa baba vaya vekuPretoria mukoma, ndo pakabva pazoitika chimwe chiitiko icho chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuchita murume wangu live in action chaiyo. Ndaizoti kana ndaita zvinhu zviya ndaibva ndanzwa kuti ya zvinhu zviya zvekuita bonde pafoni zvinonaka
kusvika pekupedzisira. But now that I was feeling lonely, kuti nditange futi kutsvaka umwe munhu online, ndainge ndava kutya kuti kana ndikazotumidzira umwe munhu mapictures angu ndakashama, ndo paya pamunozongoona mapictures ava paFacebook. Saka ndakabva ndati at least regedzai ndirambe ndakangomirira baba vaya. But havi yekuchida umwe munhurume, asiri murume wangu yainge yandibata. Murume wangu ndo paakabva azondifonera umwe musi, akandifonera ari kubasa, ndokubva azondizivisa kuti vakati vari kubasa kudaro ndokubva vazoreidiwa nemapurisa. Saka murume wangu akabva azosungwa. Murume wangu paakasungwa, pane umwe shamwari yake uyo akatiza, ndiye ega pavarume avo vainge vachishanda nemurume wangu akakwanisa kuescape. Zvino mukoma murume wangu akabva azondiudza kuti bhururu wake uyu ndiye aifanira kuti ange achizondipa mari yekuti ndinge ndichibhadhara rent nekutenga chikafu, sezvo mwedzi wainge wava kuda kuenda kunopera. Ndakabva ndati kumurume wangu, ko madii mangoudza murungu wenyu angondipa mari yacho iyoyo yemazuva awo amakashandira. Asi murume wangu akabva ati murungu wake munhu ainge achinetsa panhau dzekukweretesa vashandi, ende murungu wacho zvaaiwanzokuita ndezvekuti kana ukakwereta mari kubva kwaari yaibva yazodzoka iine interest. Saka murume wangu akabva anditi iye ainge ataura nabhururu wake iye uyo waainge achishandidzana naye kuti ndinge ndichipiwa mari yekubhadhara rent zvekare nemari yekuti ndifano kuzokubhalansisa pachikafu. Then kana murume wangu azodzoka aibva azodzorera mari iyoyo kuna bhururu wake. Ndikabva ndati zvakanakai. In the meantime ndainge ndichizamawo kuti ndinge ndichikontakta nawo nevamwe vanhu avo vandainge ndaudzwa nemurume wangu kuti ndo vaikwanisa kumubatsira kuti akasike kuburitswa kumapurisa, nekuti at that time kwainge kuchidiwa 3000 rands kuti asaendeswa kukoti. Ndakabva ndazoti ndichitaura nabhururu weshamwari yangu mushure mekunge abva kubasa, akabva azopfuura nekumba ndokubva azondizivisa zvose izvo zvainge zvaitika neizvo zvaainge audzwa nemurume wangu zvekuti aifanira kuti ange achizokweretesa mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzobhadhara rent zvekare nekubhalansa mbijana pachikafu. Iye akabva azoti painge pasina kana problem. Asi bhururu weshamwari yangu uyo ndingangoti akasvika kumba maybe somewhere kuma7, ndokubva tazogara kubva kuma7 ikoko kusvika kuma10 ndo paakazooneka. Pose apa mukoma tainge tichingotaura nyaya. Ini mumwoyo mangu mukoma ndainge ndisati ndambopindwa nemweya iwoyo wekuti inini nabhururu weshamwari yangu tinokwanisa kuzotosvika pakukumurirana mabhurugwa, because ndainge ndichingoti ndibhururu weshamwari yangu. Takatandara mukoma dzamara azoenda, akazoti asvika kumba kwake. Saka inini semunhu wekuti ndaiva nemagroups akawandisisa, ndainge ndichingogara ndiri online. Sometimes ndaikwanisa kuzotobva online kuma 2 am kana zvakatokwidza, kana ndiine vanhu vandinenge ndichitaura navo ndaikwanisa kuzotobva paWhatsApp kuma 3 am ikoko. Saka ndo paakabva azotanga kutaura neni, ende akangoti achinotaura neni ndakabva ndaona kuti the way yacho yaakataura neni yainge isina kana respect mukati, because akangotanga nekungoti iwe. Saka ndakabva ndangoti iwe uri kubvira ani. Ndo patakabva tazongotanga kungotaura zviya zvekuti tainge tava kusatomborespectana, because pose apa ainge achingoti gulezi kwandiri, but kubva ipapo paakanditi iwe, zvose izvo zvekuitana gulezi nabamunini zvakabva zvazongoraswa. Tainge tava kungoitana iwe naiwe. Then akazongoramba achingondibvunza kuti ko paWhatsApp kusvika kuma 3 am unenge uchimboita nezvei. Ndo pandakabva ndangoseka ndikati ndinenge ndichitoona zvangu mavideos epono. Akabva azotanga kutumidzira mastickers. Munoziva mastickers aya anowanzo kutumidziranwa anenge aine zvinyadzi mukati. Akati anditumidzira mastickers aya, neniwo ndikabva ndazotanga kumutumidzira back mastickers iwawo semunhu wekuti ndainge ndaja
akajaira kuita zviya zvokuita bonde nemunhurume pafoni. Zvainge zviri very easy kwandiri. Ndakabva ndatotanga kutomuudzawo zvinyadzi zvekuti kana iye zvima emojis zvaainge ava kutumidzira kwandiri zvainge zviri zviya zvekurakidza kuti ainge asingabhilivhi mashoko awo andainge ndichimuudza. Mukoma, ndingati kuda takaita mazuva anokwana iwo kuita 4 tichingotaura nyaya dzezvinyadzi paWhatsApp ipapo, dzamara shasha yazondisvitsa shoko. Ndakabva ndamuudza kuti zvekudanana naye ndainge ndisingadi, asi kana kuri kuti zvainge zvingori zvekungotapudzana hosha painge pasina kana chainge chakamboipa. Mukoma, for the 2 weeks murume wangu apo paainge akasungwa, inini neshamwari yake tainge tichingoita bonde, and from day 1 mukoma hatina kana kumbogara tashandisa dziviriro. Ende inini neshamwari yemurume wangu takabva tazotanga kuita bonde, ende shamwari yemurume wangu uyu haasiriye oga wandakaita naye bonde. Even after murume wangu azodipotwa achizodzoka kuno, ndainge ndasangana nevarume vanokwana ivo kuita 2 pabonde, ndichizama kuti nyaya yangu inge ichiita pfupi mukoma, kusazoziva kuti chirwere chakazopinda mumba mangu chakazobva nekupi, because kubva zvandakawanikwa nemurume wangu ndingangoti varume vandakasangana navo pabonde 3, ende vose varume ava kana ndakavatarisa, because even now tichigere tose musame nharaunda iyoyo iyo yandainge ndichigara pandakasangana navo pabonde, ende vose varume ava ndakasangana navo pabonde ndisingashandise dziviriro. Nyaya dzacho dzakati rebei mukoma, asi zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondinetsa mumwoyo kuti ko chirwere chakazobva nekupi. Munhu akazotanga kubatwa nechirwere murume wangu, ende akati achidzoka kubva kuchipatara iye akarakidza kuti haana kana kumbogara ada kundiblema, because akangoti kwandiri zviri kutondinetsawo kuti ko chirwere ichi chakabva nekupi. Haana kana fungidziro yekuti ndakatombomuhurira nevarume vanokwana ivo kuita 2, kusazozivawo kuti iye kusavhunduka kwaakaita kuti kambe pane umwewo mukadzi waainge achidanana naye. Ndinotya kuti kana ndikamubvunza maybe iyewo haana kana kutombogara andihurira, saka the more yandinozomubvunza maybe anobva azotanga kutosuspekta kuti maybe inini ndini ndakapinza chirwere mumba. Zvakangoma zveveduwe, kana kuri kunziwo munenge makachita kana kuti if you have been cheated on, please uyai nenyaya dzenyu kuinbox, nekuti dzinokwanisawo kutobatsirawo umwe munhu, ende zvekare pamunenge muchitaura nyaya dzenyu munenge muchitorerutsa mutoro uyo unenge uri muhana. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.